Ekupa muri yekwasamunda mvura kuti wafukunure munhu ward 15 kutongo munhu akafa Alex wakapa Vanhu Mvumo uri kuchitani ndinopa vanhu asanzi paifukunwa munhu wanga uri uye mumashure mambo makamunyorera tsamba kuti ambomire kuita zvematare mashure saka wakaiona here kuti mira kuita zvematare tsamba ndina kuiona akaenda netsamba ndiani wakapanda saka mukadzi unogara naye hana kuda kuti pauya tsamba yekuti unzi achidhindo museke zvematare asi musi wakasarudzwa hemeni wanga uripo patakaenda ana tiye inei paisarudzwa hemeni kuti ndiya hedi ndinonene pakasarudzwa konondiwa papo ndopanotanga kupesana kwenyaya dzese hana unzi uri hedman asi pakasarudzwa wanga uripo dandei ari kusarudzwa kuti aiti akachuzwa kunzi iwewe ndiwatanga kuita this asi panguva ino hausi hedman akataura kuti panguva ino hausi ndiani apa munoona kuti kana nyaya takaita nyaya tiri kumbanga ndona unenge indawa mudare kuti zvakaitwa imo muya wakazonzisa kana uzonzisa nokuti chakabuda mudare mauya ikokuya kuya nadhiye hapana chakapera hapana chakasoka chakafamba zvinoreva kuti rex akasara ari mungonifunei pakuti acting headman rex akaiswa naMambo Solomon Mapuranga musi wa 19 December Mambo Solomon Mapuranga akanyora tsamba kuti chisiya unoramba uchienda mberi mambo kana akanyora tsamba kwandiri handina kuzviona number 1 number 2 ndaitarisa kuti kana kuri kumiswa kwebasa baba achangouya semaitira toita makore nemakore kuti munongouya kumusha kurudzi rwasanya maropa chamari pawakasenza ndipo apa chimira taakuti uyu aite take off zvakanaka kuri kusaenda kwezvidhindo zvotorwa muofisi zvopuhwa ari kuendera mberi saka kana pasina izvozvozvo makuhwa handiri kungonzwa mushure mekunge mandifonera inini ndishedze masabhuku nemahedman tuye panapo ini ndakamuka ndichirwara kana kuti iye mhepo pamwe yanga yatoni panetwork handizivi handina kuuya but ndakabva ndaudza masabhuku ati munondinzwira munondipira apology kuti mwana akundikana nezvamukundikana wachibva kuno kumasabhuku wakanditi yataona kwaMambo uko ipanyazoni zvadidini kuti hemani aunzwa kwasaunyama abva amusimudzwa pakazara vanhu kuti iwe ndiwatawa kunosenza newe rex panguva ino asiri hedman number 1 number 2 hatichadi vanhu vanoenda kuripota kwasanya maropa hatichadi kuti sanya paatonge nyaya ndo masoko saka inini masoko apa ari mumhepo nenzira idzodzo handitarisiri kuti ndanzwa mashoko nokuti mashoko inini ndakaiswa nababa ndo waripo nekundimisa zviripo semaurira wakaenda pakutanga nokunzwa nyaya ngaive tadzoke kuti panhau yamandipa yekuti inini ndakaisa munhu ndakabvumira munhu kuti acherwe inini ndiri kushanda ndokutariswa ndichiri hedman 1 hour vagara vari vazukuru kwandiri vachiuya vakatoni kundisumawo ndakabvunza kuti zvomaya kunoku ko hierarchy yedistrict kuti munhu achinge akucherwa zvinoratidza kuti district pachezvaro raakutarisa nyaya iyi zvika ndikwese pana da kukanzuru kotikopovhetenga association warfare tabvapo iyo yangu kungokuzivisa sababa wedini wenzvimbo ndakayo kana ari mambo saka mambo achaudzwa nadhizvi nokuti munhu wese anofanira kunge aripo tiri under control yadha asi inini ndakuchizongokuperekedza isi wazukuru ndo maurira ndakaita mambo achaudzwa nadha iwe wakaiswa nadha here kuti uite ini ndakaiswa nababa iwe wakatadza kuti baba akakuisa ari kuita kuti vanhu vakupe mutete uende kuna baba kuti baba nyaya yemaidzo muna zvinoitika zenda kana munhu uri kuita zviri unogona kuzowarairwa nekuda kwepressure inenge ichitoita asi ndakatoti sinzi nini zvomuti dziye ruzviziva warfare yese ruzviziva saka inino zvichida ndichatonzwawo foni kana kuti kubva kujinda raMambo zenda achitondifonera semazuva ese zvaaisiita ndichangobatana nawo tichamisawo zenda wacho haachambosamiti indikafoni haachambondidairi foni autombofoni rex anofona but zenda wacho akabva atobhekirisa rex pepa rako patakarinyora rekutonga kwako wakataurirwa zvekuita asi handizvo zvakaorita ipapapo ndosaka ndiri kuti zenda kamandunza kunobva imaifanira kuya kumba nekuti zvamakandinyorera papepa inzwai mukona mandinyorera papepa yekuti ita ichi neichi neichi ndakakutaura ndikati mandipisa kumashuro yahuno nepemeni yes
wanatairwa nawo itiri pamwe chete nimemi ndo wadzoka wamakwira nawo ini achawira nemi nokuti ini nemi tiri kuwirirana papa nemiseve wanhu yanga iri kubva uku ndikati onai wari kunditi ini ndaendesa nyika saina ndiri kupiswa newamheta wese kuti inini kuuya uku kwauka mandisa kuti inini ndiendese nyika moropa vanhu vacho handisi ndiri kuwakokaba kuti uya hana mukokaba kudaidza vanhu ndo wega wanga wakuita muruzvaruzva wekudini wekundouya kusvika pamaona unenge inini ndiri kusikuteerera pamutemo yamheta ndakukweshera nani nemiswa mundi blacklist kubva ndatozwa kuti yapfumvuni handisina ba nini ndabata pakuti iwewe kuti uye kumirira wazukuru uyimirira kuti makuwanga acherwe wataurirwa ngewazukuru wako waifanira kubata iye waifanira kubata mukauru oti ndizvo zvikunditaurira vana muchingo wenyu mukauru handisi kuti oti wazvionera kuti uye zvinomboitwa sei pamusoro edziro mambo kana ndodare guru yedimini mwana waMambo endesa bhuku mwana wayedimini ini ndiri kuziva nyaya iyi harisiye munhu atanga kufugunurwa zenda munoni kune wanhu wakati wandei wari kufugunurwa vamwe vacho vasingasvikeni kuna yedimini basi zvichingobva kuna sabhuku nesocial welfare yeoveterian Rex ndine matsamba akawanda panapa ainyohwa nemapurisa kuti tishisirewo kuna mambo kuti musi wakati kuri kuitwa ribeu yepakati but atinomboona tsamba iyo iwe ndiwe wakabva wazviita mambo ndiwe wakazviita hedimeni zvetse handina kushanda dare raMambo mambo paakakuisa akakuti hakuna hedimeni anotonga nyaya dzeropa kana dzekupfumana dzese dzinoita ndega but iwo wakaonekwa sahedimeni uri kwakuenda panyaya dzevanhu vari kuchera vanhu vakafa ona iyo hedimeni katosiya zena indatiuya wapangusa sekuru akatopfeka bhachi rasekuru rekuba uri kuona but iwo waizvaka hedimeni nyamaropa kuti une bhachi ripi neripi reuhedimeni kumbaka imbeni apana waifana kutoramba because waona kuti wakasviba wakaenda ona vasekuru munatadzara kupfekedza vasekuru pane zvaiyi unoramba asakaipa panzita manje kuti papa handina kuzonge ndiri kuziva kuti ndinofanira kunge ndakasara kunyamara hedimeni hausisi kuita zvemumba menyumba waakuita zvenyika ivo vari panero vazukuru vako amakanga maenda navo kuzofukunura munhu akanga iswa hawana kuuya paMambo Crispin Samunda havana kuuya saka muroziva kuti eda kutaurirai muchiti hakuzi kukutorai hakuzi kukwengai nekuti takati nyika inovakwa newenyu wayo wenyu wayo wacho waridze nyika ichine haasi Mambo ndokuti katina purezidendi pamusoro apo ndipurezidendi wekungoona anovaka ndimi wakapurezidendi wedu kuti zvamaita izvi zvakaswatuka zvamaita izvi zvakabhenda saka imini maakutorwa muchibva maenda kofukunura saka panhu ipapo tinopaita sei ndokuti zvamakaita zviri kunze kwemutemo zvinobva kwandiri pa ini handina kukupai gowa hedu itai kuDare makangozviita kuratidza kuti maakuzvirova diti maachanganzi naMambo ndidzoke pamuri mene zvinoreva kuti teini ndo ndisina kuendapo ndisina kusvikapo waisamira kuita nekuti ndikutaura kuti association yeofeya yemaoveterian naDA zvese zvakanga watopedza kudhinda zvipindo wana ava vari kwasamunda ava mungangodai kuwapa ino mhosva asi chokwadi tipo ndechekuti wakafamba maofisi ese anoda kuti process dzese idzi dziitwe idzi haasi mwaisamunda atanga kufamba akafira muhondo wakawanda zvandikuti kana nevamwe wacho inini ndisingamboziva ndizotongonzwawo but ndisingavasungise pozi ukaona DA's office veterans office yese ichisvika ipo paya kunyange iwe usina kusumaba haumhanyi kuti semi usina kundisumaba asi zvinhu zvavo wafamba neprotocol yekubva nayo kumusoro mukandinzwisa ipapo mungada kungondipa nyimo kuti sei uso wako wakazosvika ipapo asi zvese izvi maofisi kwese wakafambisa nyaya dzavo nyatsautera DDC ati unoziva kuti iofisi isekitari waMambo ndizvo DDC haatauri kuti iwo waMambo watausimba chari patokaona musea kuti kwakurungonyora aivhura zviri mufamily tree saka mukati kana DDC akati makamboona ari kuya here kuti iwe ndiwe Mambo kana ndiwe hedimeni anototeera zvekutaura Mambo saka mukati uri kuita ngosi uziva baba ndinotoziva chaizvo kuti
inedu apa ndoda kunyeperapo. Ndiye yanobvira uya bvata kuti mambo munhu ita kutomuchera usingadi uchida. Kuti ndiye ati wemambo. Iwewe unoziva mutemo wababa. Saka waifanira kudhira nemutemo wababa wataurirwa hako ngewari ukwawo, asi iwe mutemo wababa unodini? Unouziwa, waifanira kupona. Ndinondinzweresawe. Ndiri kuti inini ipapo mwana akadai akazovarairwa. Ipapo basi. Nekuti chero lino nisina kusvika ipapo ba inini. Vanhu vangosikumira kuita basa ravo nekuti vanga watogara. Waite usipo. Kwese uko hakuna mhosva bashata pakuti inini ndaenda ndiri maropa. Kwese uko hakuna mhosva bo. Nekuti waisamira baizvo azvinenyewe ba. Iwewe waifanira kutora protocol yako kuna baba wako. Chete. Ipapo yakuyauzika. Saka zvayanzika uchaita sei? Wakuvuma akauti yanzwi. Uchaita sei kuti baba anyarare? Iye ndazotosungwa zvokunzi wakanganisa wakapa munhu. Wakuvuma. Saka uchaita sei kuti baba anyarare kuti chironda chaanacho chipere? Iwe watori mambo. Iwe ubva wataura kuti iwe watadza, wautaura kuti baba wacho ndiregerere. Watadzira baba, wautaura baba kuti baba atiregerere wamwana wacho. Alright. Saka mushamu watinokuwana haisi mombe, asi tekusanangura maitiro zvakaita tichibva panapa ndakakura neko muna DDC. Ndichibva pano ndokandosvikanwa kutosvika kutaurira naye ndonyatsokunzwisisa. Kana ati handina kunge ndakazviita, tinodzoka tobva takuisa mudare mheta tobva tati mombe 2 1 inotemerwa pafukunurwa munhu 1 ndeyaMambo. Unyatsonzwa ndokuti ndaona kuti kwese kwatiri kuenda tichitendera vanhu vachine honye dzaicherwa nazvo kuita kuti hakuna mambo ndini ndichada kuedza kukuratidza imanje kuti ndakuedza kubata honye dziya dzichinyuka nepasi. Izwe baba, sorry. Ini mukandisa kusaidira Victor, ipa matondisa 100% wrong. Nekuti saidira Victor, ndo wandiri wemuseve awo. Ini handiri kusaidi kwenyu, turusane wemuseve awo. Pindiko nhanzi, wemuseve neni wewe, ndo wawana wenyu. Mwana wenyu wewe, hasiri mwana wenyu, bakutoita fanira tomu wenyu. Mukona nyaya yetu. Yako iri kufira pekuti wanga wati kuenda wanga kumhanya zvekumhanya kundokura mambo wacho. Zenda. Kunse mzafuna unazenda kuti muri pembazi. Takaita dare panapa ukamhanya kunopa vanhu wake kumakuwa kune makuwa ko wapi watumbudzi uri kuseri kweyo muswachiwe. Zenda zvinotaurwa izvi. Hausi headman yaMambo na exporia. Inini yaMambo headman wekuyaMambo pari zvinezvi ndiye Yemen. Iwo hausi iyo ndozvamakanishandisa kudeidza wani masabhuku nemachiwa wachiya machiwaudza izvozvo indisipo. Stori raitire kuti wobva nemashoko. Wondo yakanoitisa kuti vanhu vaise chikoro pane makuwa. Saka muri kuona murikuona nyaya yacho manje mukuzona nyaya yacho Zenda. Kurova kuti nyaya ika haisi bai patogara patone nyaya yamakatofuta because nemakadzwa first musobvira mambo ndiapinda pakuti haiti because matondisinza mamhepo mumusha mangu inini matoni pamhepo inini handina kuapply kana ndikakubvunza ndikambokufonera here zviitwa muti family yegega yanga kuti ngaitoti tuma group ndandokuda kuti ndite headman ndandoti headman saka toita sei zvichirongwa zvairongwa ini handina kupinda pakati pazvo kuti ndiri kudaba mafanzwa but handizivi kuti makabva kupi kuti musvike kundisa ndisina kuzivi mangondisa ndoda tikochekocheka wochekocheka from there handichazivi kuti wakadi kuramba wochekocheka ani ndimakandisa kudaiwa mukanditi dzikama mwana dzikama dzikana so kutoroti ima mndori papa trap utonditrapa ini kuti iwe mangwana tokuita sei handimuzvona ima atonditrap wakunochera vanhu vakafa iwe nasi muti here meni ini nacho hamuna kundiya kondimisa pakuti mira kuti vanhu vazive vanhu vari confused iwe wakanyorwa tsamba direct tsamba ikauya neuyu ikapakadzi wako sorry tsamba ini handina kuiona kana kuti ramangwana mukazopa umwe munhu ini ndikako ndinoda kusunga imimi ndopa mukadzi ino kusunga zvino wazvinzwa kuti wakanyorwa tsamba yekuti mira handina kuona zvinyorwa zvacho asi wazvinzwa kana nemuromo utonzwa hangu nemuromo ka but zenda kuitira kuadvise namangwana ka uye paground pamakuita zvepaground
uyaipa ground pamaketa zvepa ground ina mukanyori tsamba muchiisa tsamba mhepo imi makaya pa ground akaiona tsamba kuda kuramba imi makaita zvepa ground makaipata pa ground makadii kuuya muri usane maropa unganai mouya izo usinzi kuti ugare pasi rese ka zvinoitwa apinda ingo yakubuda nekufa kana kuti kuuraya kana kuti sisi mama ndisetera gepe kuti ndiurayiwe inini kuti uyazogare zvakanaka ndakutotaura chokwadi because izvo tondirwadza inini izvo kutone mukitaura itoriko kunzi ngwarira pakati usuzopfura ngwarira pakati usuzopfura pane date rakasetwa ra 20 ani November ono indonzi ndakutopiwa kuti patinoruka nitakadaisoka apazo shaiba munhu anozobuda nekusiri kwakutaura kuti iwe utaona ningi mai even the DDC office kuna kazonoti iwe pane zviitwa zvataona zvina ningi kusanganisira haira kuti pane zviri kuitwa izvi nezvinouziziwe ndio mashoko ari kuno kuti ano kana zvadaro tozvigamuchira wauya paground haisi dambudziko aserex nyasautevera wazvinzwa kuti uyo akatumwa netsamba ukati waona kuiona ikutimira zvauri kuita unza chidhiko watauriwa ukati kura kuti zvawati mambo uyai ura kuti handisi kuzosiya pakusvika matanga mauya haisoni yacho chirwa kuvana matuma wachiuya kumba uko ndakataka watsanangurira vari kuti handei ndikati idini kwamba kuti ndichiendeka ndatoona kuti hapasina ukama wababa wangu kuba kuti ndinge ndiriko kupozi pane maviews andaona kumashure ka kubva ndiri kuwira nawo sana nhasi ka hapasina kubva matora maindita paipa kuti Rexi iwewe wazopfura babaka iwewe mashoko makandirara Rexi wazopfura babaka iwewe ndio watoa mambo kanyaraza kuti okay ukanazenda kutaurira zvika zenda na maba manje ka ini watondi blacklist kuti usimdzira funa kubva papa amona zodai dara phone yangu vandoziva kuti makushamba nemunhu wenyu upi wamatora maminutes asi maminutes yapasa chafamba pakuti ari kuendera mberi Rex achaendera mberi nebasa mozouya paperwork yakakwana background anditi mushikira takauya kunyamaropa rana DNA tikaita meeting muya family tree kabuda kusvika mataura mega imimi vanhu vekunyamaropa kuti imba inofanira kunge iri kupinda ndeiyo zvikanzi festival yacho ndimi makataura mega kuti festival nemo inonzi iye andasataura basi ndingataura izvo iwo waitotaura vanhu vari dzemba yavo right saka nawadaroka kureva kuti munhu akabva sei takaopoza pepe ayo kuopoza iwe ati wakazotora nemaovheti bva wada kuuya kuti zviiti papane movheti ayo pokawena namakanyangapa makati gamuchirei aiwa zvati waida makati gamuchirei tingagamuchire zvakadaro ndokuendesa kwamaita nyika manje kana kuti pati kwedu kuground unotaura kuti hemeni ndewe MTC aiwa ka imimi kana muchida kana kutuma mapurisa aya pasina imimi tumai wangu ite tsvagurudzo dzawo hauchinyararire kwete izvo zveba zendikutaura idishwe namwari wangu ini ndewe MTC inini ndikutaura zvindakajeka ndisiri mukafara ndikati inyaya ika ndikutaura to the truth ka yaita kuti nyika yedu isusu ruwengo rweumambo ruripo but ratanga rwabva kupati tine ruwengo rwepati asi inzwa yanzani iwe hausiyeti handisarudzi kuti iwe hausi mwana wangu iwe uri mwana wekunze hausi mwana wangu iwe ndiwe mwana wangu kubva paMDC ZANU-PF ZANU-ndombe ZANU-ani wese ndinovatora vana vangu ndozovaketa kuvagireda ndiri kuona mafambiro angu kwete kuti imimi vana ndimi munoona namega kuti uyu inyoka uyu imi muri vana ai indati baba ndindoda kuona mese ndinotora iwamati MDC wacho ndobva ndamutora vanamugadzika ndobva ndamupa chigaro obva afamba nacho ndiinaye ndakamuronda chandamupira haasi kuzviziva kuti chii ndamupira kumusona kuti azive kuti vandikuenda nditangopukunyuka chiasika makambondipira chii papa iyo yeti yanga yatongobva makazombondipwendera chii papa wazimona time frame yenyuka muchindipa zvaitwa izvi kana nemimi handioni zenda sorry kati baba kana nemi zenda inini ndakupai nhasi spoon maakungudya porridge reki nespoon pasina mazuva mashomananaba maakuti uyu nyamaropa usataure zvinhu zvisina nebasa rese nyaya hombe wauzwa kuti iwewe kana wanga uri heti
wakanochera munhu pateno uripo mambo azvizivi kwese kwakuenda akuzvisizvoba ndo zvaita kuti mambo atuma wakomana kuno kusunga kuti yapapa ambokunyora tsamba yekuti siya basa rauri kuita aona kuti akusofamba zvakanaka famba zvakanaka kwekuchera munhu wari kwekuti amamwe mafambiro ngoita mashuro saka akati bhirani kunyora tsamba umire kuita kuti zvichiri padhuze anyora tsamba kudaro wakaramba uisunga vanhu kuti uyai kudai saka kureva kuti vanhu vese wawakasunga wanyorewa tsamba wanga wakutopara mhosva para mhosva ndisina kumiswa ndisina kuona kanimisa wanzwaka ndikupanzwa zvamuta wanyorewa tsamba kuti mira nhasi handitika basa rauri kuita mashure macho kwaramba kuita basa kureva kuti uri kuramba zvataura unofembera here unyange ndinoti nini asi zvamira so mamabatira uyo handipo pamakaisa tsamba iti papa pamasvika kuite kuti kudii saka ndiri kuzwa kusanangura kwese kwamunhu inoita seido nobesa ikandikufunga kuti wangu mwana dai angobvuma kutaura kwababa basi saka iwe wanga unofunga kuti ina baba imhosva yaakapa nyaya iiku nekuti kwairi kuenda uku kwati kundofamba asi hapana kuti iuku yati undokutuza saka ndandi kuti mheta mwana wenyu rangai semurangire wamuri kungofunga kuti muda kudai kuti nyaya idimbuke zuva rinodo ameno mheta mheta wapedza kutaura kudhara kuti ndikaona da akati zveutaura handiti zvoba ndichada mombe mbiri wani inourayiwa pamakafukunura munhu wani yandinotora ini kureva kuti wapedza kutaura pane kumwe kuchataura kuti hapasina kumwe kutaura kuti mambo atopedza kutaura kureva kuti ibva henyu padare ende mabva mazvizwa kuti musasaite basa ramagara muri kuita chitinonga chiuye